Murias Baba Choga Shiram Shonga Change Massacre and Confessions, Zitanoita Ear Glory. And welcome back to this episode. Regate Pindem Yaedu, Yegutanga. Makani Vatete, Nemiwe Dares, Tarangu, Mushanditi, Daniel, Mondi Regirao for invading your privacy and coming to you as anonymous. Because now we and I are now Yakauma, we and Aneta, Nikurarama Openyu and Rikurarama. But at the same time, there is no way out. Ndakasaina diri na Satani, zvino ma-consequences acho are now unbearable. Regai ningokupai background yeupenyu hwangu before zvandakaita kuti munzwisise chakazondisvitsa pandiri muzuva ranhasi. Ini ndakakura mumhuri yainamata zvikuru uye kubva ndiri mwana mudiki ndaiva nechipo chokuprofita. Ndinotenda vabereki vangu vakandiumbiridza panhau dzokunamata kubva ndiri mwana mudiki kusvika ndavawo jaya. Ndakatanga kubatsira vanhu vazhinji vaiva nematambudziko akasiyana-siyana pasina muripo. Ndaifamba ndichiparidza mumabhazi aienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Kudzamara ndatovhurawo kangu kajaradha kekunamatira. Nekuda kwokuti ndaiva nyanzvi yechiprofita, hazvina kumbondinetsa kuzadza chinyeda chechechi yangu nevanhu, asi dambudziko rakazongouya pakuti vatendi vangu ava vaingovawo vana Lazaro zvavo vaisaziva kuti kunobviswawo offering yekuchengetedza mufundisi nekuvakawo chechi. Tete ndaisweroparidza nekuprofita vanhu on an empty stomach. Shungu dzangu dzaiva dzokuita basa raMwari, asi kandiri munhu wenyama aida kurarama soft life kevafundisi. Ndakagara pasi ndikaona kuti haiwa ndainwa nhamo, yet I was doing the Lord's work. Ndikavhurawo magwaro, those who seek the Lord lack no good thing. Psalms 34 verse 10. Yet I was the most poorest man of God. Ndopa ndakaona kuti equation dzacho dzaisabatana zvachose. Ndakapindwa nemweya wakaipisisa wedu weruchiva. Ndaizoendawo kunotsvakawo mushonga kunogadzirisawo nyaya dzangu. Ndakapinda mubhazi ndakananga kuMosa. Kutaura chokwadi tete, rwendo urwu rwairema. Ndapinda muchimoyo ndakabvunzawo vanhu vazhinji kana paine aizivawo n'anga yaigona kubatsira, and at least 3 people referred me kune imwe n'anga yavaiti iyi yaiva chamangwisa panhau dzekurapa nekugadzirisa matambudziko evanhu. Handina kumbopedza nguva ndakapinda munzira zviya zvekuti munhu auzive nzvimbo unenge usati wanyatsodzimaidzwa nenhamo. N'anga iyi yaigara kumaruzevha echimoyo mukati. Nzvimbo iyi was an isolated area surrounded by a thick forest. Nzvimbo iyi inzvimbo yaiva isina magetsi, pakanga pari pakati nepakati pegomo, makaita semuninga like. Waingoona miti, rima nemheremhere zvipuka zvesango. Ndichisvika panzvimbo itete, bvudzi rangu rakangoti nyandu. Ndakabatwa nokutya kusingaiti, uye munhu wangu womukati kept on telling me this was wrong, but I ignored. Ndakasvikoona godobori agere zvake achibika mishonga yake. Sezvo pakanga pasina munhu, ndakava nomufaro nekuti ndaizviudza kuti ndaizobatsirwa ndodzokera kumusha nekukasira, asika handina kuziva zvaive zvakandimirira pamberi. Sekuru ava havana kumbopedza nguva. Vakanditaurira kuti if I wanted power, I had to spend 7 nights alone ndiri mujinga megomo. Vakandiudza zvandaifanira kuita. Handaifanira kubva panzvimbo yavaiva ndisiya for 7 nights. Ndaifanira kuzvinyima zvokudya for the first 4 nights, meditating and following a series of rituals. Vatete, Mari nechitema. I remember looking at the forest the first night and wondering what I had gotten myself into. Ndakangozvisimbisa nekuti ndaidawo kuva jaya mupfumi. Ndaidawo chiremerera uye kurarama soft life. Ndakanga ndaneta nokudya cheziya. To be honest, the experience was terrifying. I barely slept. Ndaingozviudza kuti this was the price of becoming more powerful. On the 4th night, something changed in me. Kutya kuya kwandaiva nako kwakapera kuti I became desperate for the ritual to work. Then zuva rechi7 n'anga iya yakandiudza kuti upenyu hwangu hwaizoshanduka zvichashamisa vazhinji, asika kungava kuromba here pasina a human sacrifice. Vakandiudza kuti ndaifanirwa kuuraya mai vangu to complete the ritual. Ndakamboda kuramba kuzama kurizina nayo, but kwaiva kukweva dovi nestraw. I ended up giving in.
handida hangu kuenda into the details of how I sacrifice my mother tete. After the ritual ndakaoneka sekuru ndodzokera zvangu kuHarare, asi vakandiudza ivo kuti vaizotevera the following day nekuti taifanira kunoita miko panzvimbo yaiva nechechi yangu. Vakandipa mafuta aiva mukabhodhoro kadiki, vakati ivo ndaizonodira zvishoma nezvishoma anointing oil yandaizotengesera vatendi. Ndakapiwawo zvemvura yezvitunha yandinoshandisa kuspreya macheya every Saturday evening before Sunday vanhu vasati vapinda muchechi. Zvakawanda tete. Ndichisvika kumba handina kumbopedza nguva, ndakaita zvandanga ndarayirwa nasekuru. Hapana kupera 4 days. Mai vangu vakangoti musoro ndiyesi. Hazvina kumbondikatyamadza nekuti ndaiziva hangu unhubu hwandainge ndaita. 2 weeks after taviga mai, umwe musi ndakarara around midnight, ndakanzwa ndomutswa nasekuru ndiri kupe. Taifanira kunopedzisa miko dzedu pachechi pangu. Ndakanofukunura amai vangu, ndikatora musoro wavo, ndikanoucherera pakati pechechi pane altar inonamatirwa vanhu. Tapedza kuita miko, sekuru vakandivimbisa kuti zvangu zvakanga zvaita ndaifanira kudzokera kuMoza gore negore ndichinorenyuwa miko uye kupa chipiriso. Then he disappeared. First Sunday came, Sunday munhu iyeye pachechi. Things started improving. Ndikatosvika pakuvakawo chechi yangu. Imba ndinayo, mabusiness ndava nawo, mukadzi ndakaroora asi mwana hatina, ende handifaniri kunge ndichiita mwana muupenyu hwangu zvachose. Chimwe chamusingazivi ndechekuti ndinorara nevamwe varume kusanganisira vafundisi. Asi kutaura chokwadi ndaneta nezvinhu izvi. Handichazvidi, asi handizi kuti ndobuda sei mazviri. Handichakwanisi kurara semunhu ari normal. Nothing makes me happy anymore. Nganga iya yakati, I must sacrifice my wife kutanga kwa November this year, or else I will die. I'm not ready for that. I love my wife a lot. Handina rugare, ndiri kungodzungaira, ndapedza hama. I feel empty and lost. Ndoitawo sei hama dzangu. Ndizvo zviripo izvi. Panyaya iyi kai ndazongoshamisika pakunzi kwai ndakazonotora musoro wamai. Nawo nengofunga the logistics dziripo pakunotora musoro wamai, because munhu kana afa anofa ari full body. Kushamisa kunoitika zvinhu zviri kuitika munyika yatiri kurarama. Munhu unoenda kusvika pakunofukunyura makuva, wosvika kuvhukunyura, wovhura kofini, wocheka musoro woenda nawo pachechi unoita kuitira kuti vanhu vauye pachechi. Kuchiri kunamata here kana kuti ibusiness. Ndakaona pakanyogwa pane list yemabasa anobhadhara mari. Svika kuenda kuchikoro hakubatsiri mazuva ano, kungovhura chechi yako ndokuzvipedza kana kunorobha mabhengi. Wotoona kuti vanhu vari kushandisa Jesu zviri wrong. They are abusing. Handinonzwa shoko raMwari achiti kwai havasi vese vanoti Mwari vachapinda denga. Nekuti there is so much lies around this whole thing. Vanhu vanoshandisa vakutoona kuti aiwa kuti tikutengeserei zvinhu izvi. Mamudi moda kunamata mobva madlerezerwa mukunamata imomo. Zvakaoma hazvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. I'm a girl age 21. My story goes like this. I live with my mom and my sister. The person I call my father decided not to involve himself in our lives. Mukufamba tonzwa kuti vakabata mushonga ende vanoshandisa sister yangu. My sister is 25. Medically they say ane epilepsy, but tete anoshandiswa nababa vangu. Hapana chavanogona kuita. Tete akadona zvinonzwisa tsitsi. Chero padombo anorovera izvezvi muviri wake wakazara mavangu. Akatanga kuzvita ane 8 years. Mama vamboenda kunoshava. Sister yangu aimbotaura achiti gogo vaimumwisa menotii vachiti ndokuti akure zvakanaka. Haafambi, anoswera akarara, haatogoni kugara ega. Unotoisa something for support. Hataure, hakwanisi kuzvibatsira, toshandisa madhaipa for a toilet. It's a lot tete. My mom vatori neproblem yemusana ende ini ndakutonzwawo musana here and there because the work is too much. Ane bhonzo rinorema, saka zvinorema tete. My father havana kana basa nesu. I tried to build a bond navo, yearning for a father's love. But he told me point blank kuti unongoda mari kwandiri. Hey, what? Mari ipi tete, ukavakumbira vanoti handina from January to December. Tete, he never calls to check if I'm breathing here or not. Havana kana basa. I once asked him for $5 just for food. Because zvanga zvakaoma kuside kwa mama vachiti mwanangu chikuru fees yabhadharwa zvimwe tozoona mberi. Ndopa ndakati ntaure nababa vangu havangarwadziwe ne5
asi yakatovarwadza iyoyo, vakati havana mari. Apo wozonzwa kuti vakaenda kuwedding yefriend the following week yacho, obvious kuwedding unoenda bearing gifts, but vakatadza kunditumirawo 5 mari zvayo. Mama vangu vakambovakumbira mari yefees zvavaomera rimwe gore when I was in high school, but vakati havana. Sezvineyo Mwari akavasota, vakabirwa $5,000 nemwana wavo mukomana, vakatosvitsana mumapurisa. Apa my mom was only asking for $100 because ndiyo yainge yashota pafees. Tete, I once waved at him when he was in his car with his wife. Guess what he did? Vakaignore, vakatokwidza window, vakandimumurira dust. Hai, papa ndopandakati I will not beg for his love again. I blocked him. Can you blame me for that? Saka Tete, kana ndichikuudzai kuti dedhi vangu havana basa nesu, ndinorevesa. Ndizvo zvandiri kureva izvi. Hazvisi zvega, ndakada kutaura zvese ka mosvika pakunoita nekuverenga. Rimwe gore manje tisati takunyatsobhirivha kuti pane zvakabatwa, tichine hope. Vakambouya vachiti ndawana muprofita anobatsira sister yangu. Ha Tete, it was worse mongonzwame. Ndopa akadona akarembera nzeve, akazosonewa kuchipatara. Mai vangu vanopera mari every time, vachitiwo ndibatsirikane pamwana wangu. Asi hapana chinobuda. Mari yavakaburitsa dai yakatotenga imba, cause Tete yakawandisa. Vanhu havanzwewo tsitsi shuwa. Baba vangu chavo kuswera kun'anga, vachitsvaka mushonga wekuti wekuda kuti tisaita progress. Mukufamba takanzwa kuti he was planning for an accident for me. Vachiti August apere ndenge ndafa. Then mai vangu vaite stroke. And guess what, Tete? On Sunday last week, my mom had a stroke on her right side. Ndakapererwa. My mom is my best friend, Tete. She's the only one I have. Ndakutozviona even now, Tete. The day that vakaita stroke, vanga vatravela, vakatobva kumba zvakanaka, tichitocommunicata munzira, Tete. Pavakatonosvika, vakatondifondera vakati vasvika zvakanaka nevanhu vavanga vachisangana navo mutown. Manheru around 11, I received a call from my cousin sister achitondiudza kuti mama vaenda kuhospital, she had a stroke. Tete, in my whole 21 years, handisati ndakamborwadzwa nekuchema sezvandiri kunzwa izvezvi. It's been a tough week for me, Tete. I had to digest the news to myself and cry alone. Hapana kana hama yakambouya to just check up on me. Hapana Tete, ndiri kuzvionera ndega. I just need someone to hug and for them to tell me it's going to be okay. I cry myself to sleep every single day. I think my friend, Wandakapiwa Namari, through this channel, Tete, she's the only one who checks up on me day and night, calls me every time just to pray and check on me, telling me stories, kuti. She's abroad, but the love and care she shows me is greater than anything. I thank you, Tete, for this channel. Ndiyo yakaita kuti ndiwane this amazing friend of mine. Now back to my story. The relatives, yes, they call here and there, but Tete, you know, I need someone to tell how I physically feel, Chayo, but hapana, they are minding their own business. On Friday, I had an interview in Harare. I'm on attachment, by the way. So ndakadeedzwa. But the problem now was kuti ndiye anosara nesister yangu. Tete, hama idzi zvakaoma hazvo. Cousin sister iya yakundifondera kuti mama vaenda kuhospital. She's married. Anogara padhuze nekwatinogara, just one town away. But pandakamukumbira kuti asare nesister yangu for just one night ndichidzoka mangwana acho. Guess what she told me? She said she can't risk her marriage just to come and stay with my sister. Ndopa ndakaona kuti kusina mai hakuendwe. I had to look for someone to look after my sister. Pandakadzoka, ndakatodzoka manheru chaiwo. Apa transport ichinetsa. I wanted kuzorora ndapamba nesister yangu. Ndakaona sister yangu achita seichaora. Of which I get it. Munhu aizoona kuti ndakunetsa. Dai ndakamudza kuti achinje my sister diaper. But ndakarwadzwa kuona my sister in that state. Then ndakatoona kuti dai mama vasipo tinosara tikatabura. Cause hapana ari willing kusara nesister yangu kumhuri kwedu. Saka I suggested to them kuti ngapatsvakwe maid auye agare nesister yangu. And also achitarisa business reukura mama wangu kuti ndikwanisewo kuzodzokera kubasa. But maid wacho hanzi tomubhadhara nei. Hanzi it's a lot kuti tiri kubhadhara mabills. Also buying mapills. Tozoti maid futi tompay. Of which Tete zvonzwisisika cause mari iri kunetsa munhu wese. By the way they said, it seems like vari kutoti we are doing you a favor. Even if ukada kuti chakati nopindura ne one word. Newe yekuti iwe wakutondinesa. Saka Tete,
it's a lot for me, handidi kunyepa. Nhasi manje ndabva kufonerwa vachiti vataura nadhedhi vangu, telling him the situation namama and also asking for his help pakuzobhadhara maid. Ndapererwa. Baba vari kurwarisa mwana wavo, his own blood and flesh, vazobhadhara maid kuti aite take care of his bait. Hakuna zvakadaro. Baba vakatadza kuburitsa 5 mari zvayo, vozoburitsa $100 yamaid. Ndo mafanesi chaiwo. Something chiri weird happened just 2 days after mama vastroka. His side chick called me zviri weird, asking about my whereabouts amama Tete. Zvavasingaiti asi vakafona. I lied to her and immediately blocked her. Obviously vanga vatumwa nadhedhi just to check if zvinhu zvavo zvakaita. All I'm trying to say is I was trying to avoid kuti dhedhe vazive because vanobata mushonga. Ndoswera ndakuchema, but nhasi ndakunzwa kuti vaudzwa. Yes, I know they are desperate, but who doesn't know kuti dhedhe vangu vanobata mushonga? Chichi zvinhu chinobuda pamunhu akaromba akakonzera stroke pana mai vangu. Asi tete unonzi kwanani, unenge wakutoonekwa seri kuaska for a lot. Manje inini my point of view yangu ndikuona kunge vakuita zvese izvi vachiti we are doing her a favor because mamwe mareply aunombopiwa soka unonzwa seunotsva. Pane fear yangu ndepekuti ndaenda kubasa kwacho, maid uya dhedhi vanogona kuuya claiming kunge vakuda kuona my sister vobva vapedzisa mhiko dzavo sezvo pasina angavadzivisa. Tete ndo pane fear yangu ipapo. If anything happens to my sister, my mom and I won't survive this. I'm telling you, it's a lot. Inini as a child zviri kundiremera emotionally, physically, spiritually and financially. Ndapererwa. Apa fees rikudiwa, deadline is 21 August. Apa assessment is starting in September. Apa hapana mari. You know my interns hapana mari zvini yatinopiwa. Inotoperera mukutravela kuenda kubasa. Apa hama dziri kuti mari havana. Ndoita sei tete? If I defer, my mom won't even survive it because all she wants for me is to go to school. But with this situation, it's not possible. That is why I'm pleading with you and everyone else in this channel kuti mundibatsire. Ndokumbirawo your help in payment of fees. Fees yangu is $488, but since we're on attachment, it will be less. Handisati ndakuziva kuti mari, I will inform you once ndaudzwa. Kutokumbirawo rubatsiro chero shoma iyoyo, it's okay if possible. I can go and plead with the university to register at least ndisvikewo 60% zvayo. I want to be assessed, and without fees how assesswe unenge utori nezero hako. And also there are some modules amunoita muri attachment amunozodzoka muchinyora exam. Kana pane anoda kundipa basa randinoshanda weekends, I'm willing to take any job. I'm okay with it. I'm a hardworking person and I'm quick to adapt. Saka it won't be a problem. I want to assist in paying for the maid anozosara nesister yangu because hakuna chikubuda kubva kuna dhedhi vangu kutaura chokwadi. Ipapa vanyepera kunzi handisi kudaira foni. Kupiko yamboringa kupi because ndakavabloka. Hanti vaingofanira kutaura chokwadi kuti it's not going through, wotrya dzimwe number. Hanti ndo zvinoita munhu ane shungu, but no, havana basa nazvo. But anyway, back to my story. Ndo nyaya yangu iyi haisi yese hayo, moyo wangu wakaremerwa. Saka handichakwanisi kutaipa zvinoenda mberi. Mundiverengerawo nyaya yangu. Anoda kubatsira munongonipawo namba dzangu, ndomupa account number yekuchikoro kwangu. Thanks kuna vese vachabatsira. Thank you Tete for reading my story. I really appreciate you. And also put my mom in this situation in your prayers. I tried joining Zoom Wednesday. Yaitonetsa due to network problem because ndopandaitravelera kuenda kuHarare kuti ndikwanise kubata nguva dze-interview mangwana acho. Right. Thank you, ID, for writing this to us. I remember very well last week, per prayer session, we prayed for you. Mama vaita stroke, your sister is not okay. Waenda ku-interview. We prayed for you. I'm so sorry for everything that you are going through. Muri yeZimbabwe mwana ari kuti ari kuda chiro hake basa rekuti akwanise kureisa mari because zvakamuremera zvakamuwandira. Apa mwana ari kuchikoro, it's too much. And I also thank God for your friend because she actually came and she's the one who wrote the prayer request kuti may you please be with my friend ari kuenda ku-interview. Mama vaita stroke, your sister is not well. We prayed for you. I remember this prayer request very well last week. I wish you all the best. Muri yeZimbabwe mwana ari kutsvaka $488 ekuti agone kuregister kuchikoro. Situation yacho yakaoma. Mama vari muchipatara vastroka. Baby sister ari kumba
apa yeupa wacho atosara nemwana haachengeti haachinji dhaipa hanzi mwana ane epilepsy iya iri severe yekuti anosvika haachagoni kana kugara. This is a very bad, it's a bad situation. Zvakaoma. This situation yacho haina kumira zvakanaka, but I remember your story very well. Thank you so much for reaching out. We're going to continue praying for you so that Mwari vaite chishamiso chekuti mama vapore muchipatara uyezve ukwanise kuenda kuchikoro. Kune vaya vanoda havo kusidha, ndoziva kuti munosimbosidha kuchechi, hazvina kushata, but hanzi kana ukasidhawo kumasituation akaita seaya unenge wakwiritisa Mwari vanozobhadhara 10 times. I'm encouraging all of us kune vakateerera who are willing, hanzi ndokupai account number mobhadhara new school fees acho direct into the school account. Ingadai hangu ndanga ndine mari zvechokwadi ndaizokupa, but at this time also mupo ndakatiomerwei, but I know kuti this message is gonna reach to somebody, even vane mabhucha vaya vane chichi, ngopaiwo mwana weekend job, mwana agone kushanda. I know kuti vanhu vanoona channel ino vanhu vari genuine, havasi vanhu vanozoabusa vana wotora mwana womushandisa urega kubhadhara. No, we want people who are really genuine, people who are willing to help. I remember pane this lady akatiti murume wangu ati ndine mari that I just want to put to channel kuvanhu vasina. Pane vanhu vakadaro. So this message I really wish kuti it gets to the right person, and we are going to continue praying for you. I hope mama is feeling much better. All right. Hi, Auntie Glory. You can call me Peace. I'm a lady, age 30. I've followed the way you read people's stories and respond to them, and I really admire it. I've wanted to tell you my story for some days, but today I finally found the courage. Actually, I thought of you while I was praying today. I was praying in Shona, telling God everything in my heart, but at the same point, I found myself praying in English. I was just saying, yes, God, I'm hurting and crying. But it's okay. I kept on saying, it's okay, it's okay. Then I remembered how in some of your personal and sensitive stories, you always end up saying, it's okay, then you cry. Somehow that also gave me the courage to write to you, Auntie. Anyway, my story goes like, I met a 36-year-old guy named Caleb through our mutual friend. And a few months into the relationship, we got along very well. I did my research, and he had never been married before or had a child, because I didn't want to be entangled in something I would not be able to handle. It was a long-distance relationship, but we made the effort. We communicated and found ways to stay connected. Our love languages matched. Our personalities completed each other. He was quiet and calm, while I'm more of a reserved person, but also explorative and outgoing. His love was peaceful, Auntie. He allowed me to be myself, and I respected him deeply because of how he carried himself. He was responsible, hardworking, and shared the same beliefs as mine, especially regarding church and faith. For the first time, I told my mother about a man in my life. Caleb visited me and met my sisters. We had plans of getting married the following year. On his end, I just knew his sibling from a distance. We had premarital tests and talked about everything, such as our expectations, fears, values, the good and the bad. I genuinely believed he was my answered prayer. However, we started having constant misunderstandings. I'm short-tempered. I overthink. Sometimes I have mood swings and I can overreact. He also had his own flaws, but I understood them with time. The relationship became draining at times. However, we learned to give each other space and came back and start afresh. I thought we had overcome that difficult stage. Then I noticed changes in him. His communication changed. The connection felt different, and I could sense the distance. I tried to make an effort. I tried to understand him, communicating differently and give him space while still letting him know that I was there. Unfortunately, our last weeks together were difficult. Imagine being all loving and someone takes it as pressure and you make them feel bothered and suffocated. Then came the breakup, Auntie. I did see it coming from his actions, but I was not ready for it. He told me that something within him had shifted. He didn't want to explain further on what was really happening because he said it would hurt me. Despite asking, he wouldn't tell me. A part of me wondered if there was another woman, but I chose not to accuse him or ask about it. If there is someone else that is between him and her, and it's his choice. When he finally told me it was over, I simply said, it's okay. Thank you for your time. He thanked me too, and we both kept quiet till now. At that moment, I didn't beg. I didn't insult him, and I didn't try to convince him to stay.
I left with my dignity, even though I was completely broken. I think that was one thing I did right, which was accepting that when a guy says they are done, you cannot force them to stay. After the breakup, I questioned everything. I questioned God, especially because I literally dreamt about Caleb being a part of my future. I had dreams where I saw us together, and those dreams had made me believe even more deeply that he was meant to be in my life. So when everything ended, I started questioning what those dreams meant. I questioned the plans we had made and kept asking myself where we went wrong. I also blamed myself, Auntie. At some point, I even thought maybe this was karma from someone I had dated in my past. I once walked away from him even though he had done nothing wrong. We had simply grown apart in some areas, and I felt we were no longer compatible. I felt it was better to let him go than to stay and waste his time. Also, while also giving him false hope. When Caleb broke up with me too, I wondered if I was experiencing the same pain I'd caused someone else before. I actually went back and apologized to the people I felt I'd wronged because I knew what pain felt like. I lived with blame, but I'm learning that I don't want to live in guilt because in life we win some and we lose some. I know I was not perfect, but my love for Caleb was pure and I don't regret being loyal to him. There were people I could have entertained, but I pushed them away because I had chosen him. Even now, I don't want to use another person to move on him either. I want to feel this pain, grieve properly, and heal before I give my heart to someone else. I had always prayed about this relationship with Caleb and believe I'd given God his place in it. Now I'm learning that surrendering to God doesn't mean asking him to give me what I want. Sometimes it means saying, God, if this man is not mine, help me to accept it. If he is mine, then let your will be done. Either way, heal my heart, oh God. I still miss Caleb, Auntie. I still have hope sometimes, but I'll not chase him. I want God to fight for me. People around me wouldn't know that I'm hurting. I still laugh, I work, I carry on with life. But when I'm alone, sometimes I cry. The important thing in all this, I'd never centered my life or happiness around Caleb. I still do the things that I like and maintain my individuality. I haven't told my family yet because I want to be certain that this is truly over before I involve them. I don't want to confuse them if things somehow change for the better. So, Auntie, I'm writing to you because I needed someone to pull all of this. Maybe another girl can learn something from this, especially that sometimes we have to take responsibility of our mistake without destroying ourselves, love without losing ourselves, and mostly important, learn when to fight and when to surrender. Maybe this was a relationship God intended to last, or maybe it was a relationship He allowed me to experience for reason best known by Him. For now, I'm choosing to trust God and allow Him to prepare for me what is meant for me. In due time, I'll tell you how my story ends, and hopefully when I write to you again months from now, I'll be able to say, Caleb never came back, but I finally healed. Auntie Caleb and I managed to fix things. Above it all, the prayer that I had today, where I kept saying, God, it's okay, has managed to make me feel better. And I thought of you. That's how you're touching hearts and lives, Auntie. You always talk about God, and for that, I'm motivated to keep on praying. Thank you for reading my story. Right. Let's see. She said she's 30. All right. Hands for your ways are not my ways. Mafungire edu akasiyana Mwari, as far as the west is far from the east. Mwari ndiye anozwa. Remember, Mwari is coming from the future. He knows that this Caleb is not good for you. Ndakasimbokupa example iyi kare, but let me repeat it. Kana kukaita moto, handiti unoona National Geographic pakaitwa moto mudondo paipai, shumba manje haigona kutaura kuti iwe kwaita moto kumwana. Plus remember, moto, veiled fire, it moves fast, and it moves faster. Saka shumba haitauri zvekudii. Shumba ndimai handitika inongotora mwana yoruma yotisa. Mwana anenge achauti kuzvinhu ndakagorumigweiko, ko chiko chiri kuitika izvo. Mwana ari kudii, ari kubviswa from danger. Painonosvika panhu pasiri dangerous, handiti yosvika yogadzika mwana ipapo kuti mwana ange ari safe. Saka pamwe acho nanzi understand it in the by and by. When you look back unoti Mwari makandibatsira, because murume wanga uchiti Caleb unhari calm,
munhu ari right all of a sudden hazvichaiti and ataura kuti I don't want to hate you. Handakataura kuti didn't want you, no matter how many times you ask kuti what's wrong, akanga asachadi zvimwe zvachona you don't need a drama. Do you know kuti women who are married, who married wrongly, they always wish kuti if only I could go back and reverse the hands of time. Yes, just like the lion, it's painful, it hurts paunenge wakasumudziwa, but ndimwari anenge achikutizisa from danger. Kana zvatoramba zvaramba, one thing that I liked about you is you stood up with your dignity and left. Sometimes the most important thing is dignity. As women, we don't love ourselves. We love other people more than we love ourselves. Zvekuti unorega vanhu vachikuvhuruvhaya, vachikuita dhende goita chikorombo, nekuti you are there to nurture other people. You are there to put other people first. But I want you to know that the most important person is you. To all my single ladies, I need you to know that the most important person is you. Value yourself. Because if you don't value yourself, who is going to value you? And you are treated the way you treat yourself. We teach people how to treat us. Ukasvikawo panzvimbo uchiratidza kuti hauna basa newe, you don't care of yourself, vanhu vachikuita whatever they are doing, they'll take advantage of you. It's okay to walk away. It's okay. It's okay. I know it hurts. Zvinopora. Ko munhu akangofa wani. Munhu anofa kuti ukagwadziwa zvikatodarika wani. Saka ndiri kungoti, this pain, these are temporary things. Zvinodarika and you look back and you're going to unondofara regambokuvudzai ndakazomboona mukudanana dana isusu amwe takadokura chitonzi kwayo harooreki zvo nekuti takagara tatolebholiwa kuti isu hatigoni kuroorwa nekuti tinobva kumhuri dzisina kunyatsoti tisiri welapa, saka hatigoni kurooreka. Vakomana vaende kubva vatisiya, zvino takazoti tati kure kure takazosangana vamukomana vaya, ndikutofamba ndikutodhiraivha ndokuona mukomana yakasenga zvibhegi, zvimwe zvibhegi zvomutonyenyemba. Unozoona kuti munhu ari kustrugglesha. Mwari anenge, if it's not for you, it's not for you. What is meant for you, haumbozvifaitiri. Kana if it's meant for you, it's going to be for you. If it's not for you, it's not for you. Full stop. Anditi, zvinorwadza, yes, I understand, and handisi kuramba. As I'm saying, I wish you all the best. And like you're saying, trust in God. Mwari ndiye anoziva zvakakunakira misine nguva. Ndokutenda ine kuna chirongwa kwamaita. Pane imwe nyaya ndatumirwa yakareba. That story is very long, but handisiri kuona kwairi kuenda. I didn't read it. Okay. Ndokuencourage kuti murambe muchitumira nyaya dzenyu, vanotumira maaudio, tumirai maaudio. But musazoita 50 minutes audio. Can we be reasonable about our audios? Anditika. Yeah, ndokutenda ine kuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare. Ndatenda. Bye bye.